It's Pizzazz. I'm inside Spa Kambasha, whereby it's your one-stop shop for refreshments. I'm inside. I want to talk to the guys. Butchery section muri kuiona zviri kuratidza zvakanaka. You know what I want to do? Let's compare and contrast Gokwe yamunonzwa neGokwe iri panapa, zviri paground over here. Come. Tv ichimbowanzirwa, hanzi Gokwe yakasara, Gokwe yachiita zvakare, hanzi kuna Prophet pakafa neTV. What do you have to say about Gokwe? Unonzwa sei kana Gokwe ichiwanzirwa kudaro? Can you tell, enlighten the people out there kuti Gokwe yakambomira sei? Kutanga ndiri mukoma. Chifiri chese chiri kunoku manje. Asi but nyaya yekuti chiichiika yekuti isusu kunzi Prophet vakafa neTV chichi, kungotira vanhu vakasara, of which ise takatozwanawo chisi chitobvawo ikoko kana kune dzimba chitouyawo mafoni edu, because titorionawo masaisa acho, takatojoinawo magroups acho chichichi. Chifiri chese chiri kunoku, saka totozviketawo titoti titobva kuvakomana vacho ikoko. TV jofe vakati vakachiona pachi palego saiso. Saka manje skiri rekunzi isusu tiri kuno kunzi takasara harorwadza, hatina kisi, of which ise tinamboti vanhu vanongorwadziwa. As you can see, hatisi kutozvifarira, hatisi kuzvifarira. Hatimbonzwawo kuna mukoma wavambo munyatsonzwa pfungwa dzakawanda usati tarangana. Aiwa, tina kurangana, toda kuti tinyatsonzwa. How are you, sir? Okay, right. Okay, hatingori perception yakashata towards kuno Gokwe. Titori bho because titori neinternet, mafoni, masmartphone titori nawo zvese, mamifi togona kumira tiri padheni. So pakatongofa Prophet, tabva tatongozvinzwa kuti Prophet mashaii very moment, but asi kana zvakutaura pamwe pamwe. Tarirai kana mukoma vatobaya-baya smartphone yavo, moti dai tatikasara zvekudaro, handidai tiri kutoita zvenyanga neutsi here, zvemakoikoi zvakare. Vakatopfeka nokitrauro, vari pagraft ne. All right, thank you so much. I'll join you. Tiri kuda kuratidzai paGokwe Hotel. That's our next stop, so that you guys will get to see what's really happening here.